Yes, I was saying I'm falling for you. But I'm not gonna. What do you want to do when you're ready? Don't I go to you? It's like a baby, money from the corner. And don't I go to that kid doesn't know it. Mama, maskera sei. Mama ndikumbira mundiregererewo mari yangu haisati yaita. Ndikuzviziva kuti handisati ndabhadhara rent. Saka ndachingokumbira kuti mumbondipawo kana 2 days ndinokupai mari yenyu. Brady chandikandira message kwai kudiko. Uyo nekupusa. Mama, maskera sei. Yes. Mama ndikumbira mundiregererewo mari yangu haisati yaita. Ndikuzviziva kuti handisati ndabhadhara. Kweli ngomani. Brady, uri kweli naimwana. Nditangidze. Alright. Waswera seiko nai Brady, uriko here. Ha, pane zvanandoda kuti nditaure newe tionesane maringe nenhau idzodzidzi. Pese ndezvozvo. Mwana ariko here. Ariko here kumusoro wewe. Pindura zvene mwanakomana, pindura zvene. Ariko here kumusoro. Endo Brady, atida kusava mama. Ha? Ariko here kumana. Obìnrin. Brother, pusa. Ana pusa tu sotanya. Brady, B. Ani kweli papa. Jana wali kidogo. Uripo zako? Ndino mwanzo mzee. Ndatona ya message yako ndakamira message ndikati ngomana uyu. Sure mwanzo ndakusenda message because mari handina ina kuita mari. Saka mara ndituti mundipo 2 days ndogona kuzokupai mari. Saka mazano uruzvamisa sei handisikunzwa kubuda mamovements kwenda kubasa nekudini kwenda. Ndiripo mama ndichizama kumhanya kuti zviite bho. Ndiripo. Ndichizama kuti zviite bho. Nditoziziva kuti ndiri. Asi we Brady chimbonazonditaurira. Unonyatsokuziya kuti mbomu hamuna baba. Hamuna kana murume? Ndozviziva mama, ndosaka ndosakaita sei Brady, ndosaka ndaita message yekuti mari ndiri kuya nayo after 2 days. Brady usapusa. Handiti unozviziva kuti inini ndakashayikirwa. Handina kana hapana kana munhu wechirume opa ane ndebvumba unokuti ndinganzi hanzi ndikawana rubatsiro. Ashuwa mama, ndosaka ndasenda. Semunhu wechikadzi Brady ndinoda rubatsiro ndosaka ndasenda message mama ndandichitoziva kuti munenge muri mega muna munhu anokubatsira. Pane point Brady ndepekuti ndiri ndega. Inini handiti ndikuzvinzwisisa. ndiri ndega. Ndikuzvinzwisisa. Mumba hamuna baba. Ndikuzvinzwisisa. Mari ndikutsvaga. Ura chimwe ndipendro. Urikuona Brady, ana mamanzi mangani usapuse iwewe. Ana mamanzi mangani uri panapa. Sorry mama. Alright, sesikuona kwako iwewe Brady wakambona munhu wechirume mbomo. Aiwa ndisati ndambona. Saka usitokona munhu wechirume Brady ukaenda kuchikoro wakandudza kuti haugoni kuita mascience maequations acho nekubhalansisa zvinhu ekuona kuti hakuna munhu wechirume. Mama ipapo handizonzwisisa. Aiwa pana kuti handichanzwisisa manje kuti Brady zvinotaurwa shona inotaura kuti
chembere mukadzi ndiri mukadzi handiti asi handina chembere yeyaya haina murume ari mumba umo kuti zvinonzi unonge uchingopome ino uchipuse iwewe mama ipapo mundiregerere wandi Brady handisi kunyatsa kubatai zvakanaka Bradika handisi kunyatsa kubatai zvakanaka Bradika Brady hatiri munhu anopusa ai mama ndinozviziva changamuka iwewe ndinozviziva but handisi kunyatsa kunzwisisa zvamurikutaura munoti chinhu mari ndiya ndingotaura kuti ndikutsvaga ndinoya nayo muri kuti chii mama handisi kunyatsa kunzwisisa ona Brady I think ichangosara ndikukupa 2 days dzekuita semurume bare men pamba panapo 2 days in fact handisi kumbokupa 2 days zuva richinyura kudaisa handingakodonga uchiedza Brady ndoda kuti uite semurume uri kuzvinzwa hauri kuzvinzwa here handisi kuda zveumamamamama hapana baba nanganamai avo hapana mnaka handisi kuda zvisina basa hapana kanaka kubereka pambanapa ita semurume mani Bradika izoro ipi ndarigone kunzwa alright mama asi handisi kunyatsa kubatai zvakanaka aiwa Brady I'm not a difficult person Brady wakamboona umwe munhu wechirume achiuya here achiyaka ane zvigrosari nei kana nechii zvacho pamba panapa saka uchiedza ka Brady tatomudza so hatisi kunetsana saka zvakwauri handisi kuda kunetsana newe ndinoita action wazvinzwa Brady ayo ndazvinzwa mama don't worry woita semurume don't worry ndinosota nozvida kuti ndopinda padhenge handopinda padhenge oraita ndopinda padhenge